Iwan bana. Maiti. Babaji. Maiti uri kuno? Ndiri kuno maswera sei? Ah. Titambire babaji. Maiti munotambire munotambire. Kuchibhegi chacho maviga here nasi? Hapana chanda kuenda chisiya kune kutsamwa. Kusiye chibhegi nava yemuriwo chirudzwa ikona babaji. Muri kumboti ndafamba zvakanaka Maiti kwandaenda. Kuchi? Ichi chirauro ichi ndenge chinga chiri kuno kwere. Handichinga chisiri kuno ndenge ndakachisiya ndenge ndakachiranzikira ndakachisiyawo. Zvichingadai chatova nehove zvachina kubata neikona babaji. Hapana unoziva Maiti ndakanyatsa kushaya ndikaziva kuti vanhu here vari kundigadzira tiri kumbofamba sei. Chirudzwa. Zvaitika kudhemu kuya handinoziva kuti dhemu riya ndikanyatsa kuona kuti magadhi ari uko anochengetayo. Ndikibva ndati nyawa ndichienda pazvirauro zvangu. Maiti. Katoona chinheme cheche anoita pamusoro chinoratidza kuti howe yabatwa. Ichocho. Chiri kuti no mumvura chichinyura chichibuda ndikada papazobatwa howe refu. Maiti kundosimudza chirauro kudai. Kwanika pakabatwa tsuro pachirauro. Tsuro? Ndati mashura ini Maiti. Chirauro chinobata tsuro. Tsuro mumvura. Mumvura. Babaji mashura. Saka tsuro icho maiise bimari. Ungamire chirauro chinobata tsuro Maiti. Ndabva ndaikanda mbure ndadzoka. Ndichibva ikoko Maiti ndikati ora zvekudhemu zvaramba. Ndabva ndachiuya nekugame park kuya. Handi unoziva mugame park meya munorambidzwa. Mubvumidzo musadaidzise. Ndichisvika mugame park Maiti ndichitarisa musungu wangu wekutanga ndatanga kuona ndikati kanofanira kunge kari katsuro kana kuti katsindi kakabatwa pamusungu apo. Ndichisvika pamusungu paya. Kuoneka pakabata muramba Maiti. Inini mashura ndaona nhasi. Babaji zviri normal here kuti ndimi matova nedambudziko. Dambudziko rei? Inini Maiti ndofunga ndiri muramba pamusungu wemugame park. Aine ndofunga pane vanhu vari kutigadzira inini Maiti ndofunga pane saka tobikei babaji kwatosvibaka ini kutobvisa marara aya apa mwana adzoka. Adzoka kuchikoro? Ndiye uya ana chadya ndatoti ndiri kumirira imi muri kuya nemuriwo tibike sadza. Zvakaoma Maiti. Mashura chaiwo. Ndanditsvete marara angu apa ndiuye tione kuti todya. Alright. Maiti. Asi Maiti, unoziva Maiti brain dzako dziri right here. Kochiko baba. Maiti unozoenda kuvhara nembama yo. Kundite siko nei baba ndikuyo chidi. Ndiani munhu waitorwa nei mafoto muchitakurana muchida ngifana vanhu vachatsvodana apa. Ndiani munhu wainingirina naye apa. Taura kana ndikutaura newe ndati ndiani munhu uyu waitorana naye mafoto. Baba difoni yangu yacho mudombo iyi. Akuda kuita ndachipwenyera pasi chimai chifoni chako. Aiwa baba ditaura nini zvakanaka. Picture photo ndora unobvaita kuita unga meno. Saka maiti uri zvichaire kutakura. Kuita chihure ndichigara newewe maiti. Papi pakanyorwa nzi chihure apa. Saka munhu wekuti pane mumwe munhu anogona kukubata asiri nini? Ndiani munhu waitakurana naye? Kutakurana kupicnic. Unoziva maitika. Izvo uri kurongedza hembe uchienda pakwenyu. Aiwa baba ndikutaurira. Musabva maita unga meno. Picture ratatorwa kunze uko. Zvekunze here ndauya nazvo pano here. Iwe maiti uri right here. Ndauya nazvo here pana. Maitika. Mimi zvimwe zvacho. Kama pinda mutakure bhegi rako voenda kumba kwenyu izvo zvizvi. Kumba kwedu kunoitei? Kumba kwenyu unoti ndogara ina ndoita barika revarume nini? Inini ndikatenda kumba kwedu neofuti unobva enda kumapurisa ofuti. Kuenda kumapurisa kupi? Ndichibuda iwe chiendawo kumapurisa. Ndichienda kumapurisa kupi? Handitokutaurira musatonge tisina kuchengeta masecrets enyu ofuti. Tinawo masecrets edu atakaisa apa pedapa. Nhasi nekuti ndaitawo chandaitawo chisecret changu hamukwanisi kuchichengeta. Saka chisecret chekuti unoita chifambi iwewe. Chifambi here ndati pakanyorwa kuti chifambi here apa kuti takuwa basa. Iwe panapa ndo pauri kufa panapa. Nemwe muri kuendawo kupolisi. Kupolisi takura hembe dzako maiti ubve. Ndichibuda nemwe muchiendawo kupolisi. Uri kuenda kumba kwenyu nhasi kwenda kuti ini ndichienda kumba kwedu iwe uchiendawo kumapurisa ndokusiya uri kuchitokisi. Hauziona ne mari iri kutsvagwa nemapurisa ese. Hauziona mari. Saka ndozvongochiitira ditika. Kuita sei? Saka ndozvauri kuitira kachihure. Totoparadzana. Ini ndikutoenda kumapurisa background yachitora. Uchienda kupi? Ini ndichienda kumba kwedu iwe uchienda kuchitokisi. Alright iri bo. Saka ndiri wakwenda kumapurisa. Ndiri pano. Ndiri kuya nawo mapurisa. Ndiri pano. Enda kumapurisa kwacho. Ndizvo. Kutorwa munhu foto wakatakurwa chicha ushaya iwe pana. Kwekushaya baba ndiukangondibata chete ndakuti ndikuenda kumapurisa nyacho inotozotoita 2-3. Warwadziwa nhasi nekuda kwechifoto chaichai. Takakuchengeterai masecrets ako yakaona. Kurwadziwa nechifoto ndauya naye here panapa uchamufira mujeri. Mujeri chamo ndoma muchafira.
kwako shamari enda undoenda kumapurisa acho ende uyai makashinga because I'm terrible situation aungandiri foshoro yemunhu. Babadi! Ndivo ibaba. Ndivo. Baba ndime pano. Tine nyaya iri kushupa panapa. Baba mukadzi nyaya. Maidichi, kwakanaka. Amuchatenderwa kutaura navo, makutaura nenini. Baba nyaya iri kunetsa nyaya yemari. Yava kuzoripotwa. Pane mari iri kutsvagwa iri kushaikwa. Saka ndine chekuita nemari here. Mudzimai wenyu ari kuzviziva secret yese yepanapa. Ndiye munogara naye. Ndiye kuzoripota nenyaya yemari iyoyo. Yakashaikwa a lot of money, amount of 100,000 US. Unoziva maidhika raka yauri kunditambira pamba panapa. Tauraineni baba. Amuchabvumirwe kunongedza. Andibvumirwe sei baba mutemo ndinouziva anditika. Chii chinondiratidza kuti muri polisi. Baba. Pamangu nhonga zvake munhu akuuya naye kwandiri. CID. Ya ndiri kuiona muri CID. But musandidzvanyare pamutemo ndoiziva. Chidzikamai mutaure neni. Chidzikamai mutaure neni. Amutangi kutaura neni sandaziva kuti muri mupurisa ko kana muri munhu anhonga. Saka ndakuratidzai chitaura neni makadzikama. Right, chinzwai office. Anditika. Mauya zvakanaka. Nyaya yamataurwa nemudzimai wangu handisi kuti mudzimai wangu akuti ichi. Mudzimai wenyu ane information yemari iri pamusha penyu panapa. Ari kutoziva nenzvimbo yamakaisa mari iyoyo. Ramba tinzwe. My dear, ndiwo rutaura here. Mama, mune nyaya yemari yamuziva. Ndoiziva. Mira nditaure nemi office. Munoziva mudzimai wangu. Izvo zvitane wiki. Mudzimai wangu pfungwa dzake hadzisi kutora zvakanaka. Mira ndikutaurire. My dear, ndiwo rutaura here iwewe. Officer. Mudzimai wangu pfungwa dzake hadzisi kutora zvakanaka. Right, mira ndikuudzei. Mira ndikuexplainirei. Handitika. Tane 2 weeks. Ndiri kunyatsa kuona kuti brain dzake hadzisi kutora mushi. Izvozvi kutaura kwandiri kuita izvozvi right now. Wabereki wake watori muroad kuuya kuti tifambire nyaya yemukadzi. Ini kupenga babadi. Une chokwadi nezvaunotaura iwewe. Pamberi pemupurisa chai kunyepoti inini ndinopenga inini. Taurai tinzwe baba. Ngabvume mbosha yake. Taurai tinzwe. Boss tanzi titove nemi hatigoni kukusiyai pano. Mudzimai wangu brain dzake hadzisi kuita zvakanaka. Tikutoifambira nyaya. Wabereki wake watori muroad. Inini kupenga manje ini babadi. My dear, unoziva. Ndinopenga here inini babadi. Brain dzako hadzisi right my dear. Vuma mosha yako iwewe. Mosha yekuti ndine mari yandisi. Vuma nyaya yako. Musanyekudzirana mavoice. Musakudzirana mavoice. Taurai nyaya yenyu tinzwe baba. Hapana nyaya ndinotaura. Hapana ndina mari. Iwe musuna unakwenda kudhemu chirauro chako chikabata tsuro iwewe. Hachina here kubata tsuro chirauro chako iwewe. Fish. Kurwisa vakanobata hove. Ndizvo. Aiwa tsuro. Vakabata tsuro ava. Officer. Ndikukuudza brain dzake hadzisi. Nyarara inditaure kugame park vakaenda game park kunorambidzwa. Vakasvika vakaona vane miteo yavo munorambidzwa imomo. Yakabata muramba. Muramba tinzwe. Officer. Ndomasira basa here officer kuuya. Ndikukuudza imamu mega munostarta munhu muona kuti brain dzake dziri right. Mati vakabata chi? Muramba kugame park uko. Pamusungo. Wawo ava baba ndiopenga nhasi. Wabereki wake watori muroad officer kuuya kuti fambire munhu. Kuvhura ndiratidze pakaiswa mari. Torai. Mari yakaiswa. Budisai yambuya. Chichera mari. Mirai ndite zvemaoko. Mari ndozoti yakaiswa. Ambuya budisai mari. Mari yakaiswa apa office. Officer. Munoziva officer ka? Mari yaiwa apa. Baba dzi mari yangaira apa yakaisa. Pakupi komaikiwe. Wakaisa mari apa. Munoziva officer nyaya iri kuitika. Ambuya ngavachere varegere vachere. Chirai uko. Iri pati komari yacho. Mati pati ambuya. Apa ndio paakaisa mari uyu. Ndaivapo mari achicherera ipapa. Mari yakachererwa apa naye uyu. Ambuya hapana mari apa. Saka mari yakaendepi baba dzi wakaisa? Handiziwi kayo ndiwo wakaona ichiiswa akatora kapari yacho pai. Zvakatenga rini? Zvaninguva 2 weeks officer. Brain dzake hadzisi right. Ipapa ndatoone pfumvu zvekuda penye pane kuti baba dzi usataure zina nebasa rese wazwa. Brain dzangu kuita seiko zvii? Calm down ndikutaura na officer oya. Alright tazvinzwa ambuya. Tazvinzwa ambuya. Ndikani mbotaure na baba. Muziva soka. Ngavambomira. Ndazoto munozomuzovataura kakuti dzinenge dzisiri kuita zvakanaka. Mudzimai wacho iye uya. What?
motomisa vamwe vese fonai kwese muvavudzi ngavambomire nendege dzingazvida kuuya kuzo no. mungagona kunzi ambulenzi kwako. Alright. Regai ndimbovasesekedze ndiri kumbotara nababa because vari kutoti chati wadambudziko ritorimo musha. Ndikutorevesa. Ndikutorevesa. It's okay. Ndokubatai manje. Ndine basa baba. Manheru ogotanga kubvotomoka mwana wevanhu. But chinoshamisa manje ndechekuti ukamuona kana murodhi munhu musvinu chaicho. Aiwa zviri kutotanga. Hazvi muri kuti 2 weeks. Pambati zvinomboita muzvaberera. Pambati zvosimuka. Wabereki wacho izvozvo vari murodhi so unogona kuti unzwa kuti tatosvika. Tatofambira nyaya yake zvinoda kuti mufambe. But pane mwe madzibaba wandinoziva. Munoti munoita zvechivanhu kana kuti zve. Ndinoda rubatsiro because mudzimai wangu ndiri kumuda pa. Situation yaanayo manje. Pane mwe mufundisi wandoziva nomwe madzibaba. Vanogona kukubatsirai. Asi hapa ndishamisa. Zvina mhosva munhu wama. Inimi demenge mutori mwe munhu ka. Izvozvo pamwe dai matoenda neni pasina mhosva. Dai matonditakura kutendisa kukamba. Ndatobva uko ndingori nepfungwa yekutokutorai. Mundiregerera ipapo. Zvina mhosva wachifamba zvakanaka ikereka. Maiti. Zvaramba kazvongochida. Iwe unofungidzira kuti une brain dzakapinza kudarika dzangu manje. Brain dzakakureba kudarika dzangu. Baba disora kundaiti zvichaita. Chichaita alright waiti kana zvinge zvaita waita sei? Wenda ujeri ndodzoka ndotora mari ndogara pano. Maiti wadzingirira tsuro nesauti muhomwanzo. Chigaba chiya hachina kana mari chiya. Hachina kana mari but ndaida kukuona kuti uri mukadzi akaita sei. Ukabata mari ndinoona kuti unovhunduka mari. Kunyange kana ndikata mari muupenyu hwangu inini. Unonditiza iwe ndakuona iwe. Mutokuudza. Amuna mari meme. Amuna mari chigaba chiya. Icho chigaba chandakanda apo. Ndatotya kuti ndatonyara kuchiratidza ofisa waya. Baba dinyange mapicture ekutakurwa akuzi kutakurwa bakwe yako. Kuita sei? Ndakangonyepera unge ndakagara paari asi kwakusiri kutakurana. Maidika. Shuwa zvese zvazvo ungonyepera. No. T1 station.